Mamuka seiko muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita mangwanani ano zuva richiti Friday 1 August 2025 tinokugamuchirai kunyoka yemabhunu update channel. Tange takamboenda kumudyandigere kuti timbopa mukana nekuda kwekuti vana veZimbabwe vakange vauya kuma inboxes kwedu, takange tichivanzwa mumagroups, takange tichinzwa vatungamiriri vacho vachitaura kuti we are ready for the revolution, we are going to take our country. Tikati ndoka chatiri kurwira, isusu ngatirespekte izuva revanhu. Tikaita meeting nema-admins tikataura kuti ngatimbopai mukana vanoda kushandisawo ma-strategy, chero zvazvo takange tisiri part of it. Vamwe voti why manga musiri part of it? Kana tichiarrange zvinhu, we do a consensus to communicate. So takaona kuti mu-revolution tichiri nedambudziko rekutembana pachedu isusu sevana veZimbabwe, uye zvakare seutungamiriri huri kushandiswa kubatanidza vana veZimbabwe kuti tigadzire the force which is going to turn the wheel of the revolution. Ndo zvakakonzera kuti isusuwo tinge tisiri part of the commanding ye 31 July. Zvakaita izvo kuti vazhinji vatadze kuinzwisisa kuti why vamwe vachipikisa vamwe vachiikurudzira. The issue yanga iripo ndeyekuti strategic ambiguity type of approach towards the arrangements of the date iroro rakati excludawo. Saka izvozvo ndo zvakati vese vakanga vachichema nazvo vakati aiwa ngatichiregedzai kuti tivharire vanhu ngavaende vanosununguka. Chero zvazvo tange takazvitarisa tikaona kuti noise iri pasocial media neresponse iri paground zvakange zvakasiyana, nekuda kwekuti hushingi hunogona kuvapo, but nyaya yema-coordinators yakanyanya kukosha. Haugone kushandisa vanhu vasina chavari kunyatsonzwisisa kuti kana takuisa a commanding voice, what is the coordination strategy which is on the place. And vanhu vedu vakange vasina a common agenda or idea on what to do in order to materialize whatever is there. So takaona paine need to put an effort yekuti tichinje system iri kuita noise pa social media iende kuno materialize on the ground kuti ibudise chinobatika. Izvozvo zvinotoshanda kana tagadzira hukama hweuyo neuyo. Ndo saka makanzwa takareleasa masignals anoti iwo imimi sevanhu batanai, and kana mabatana dzidzisanai matambudziko enyika. Masignals iwayo ari maviri. Ndakanzwa mukoma wangu Traore akuita sarcasm pamusoro pazvo. Don't underestimate the power of unity mukoma. Nekuziva nemaarenjerwa akaita chinhu ichi chinonzi revolution, the fact yekuti revolution iri kuda a public participation, there is a need for unity and there is also a need for a coordination mu-revolution. Inoda kuti vana gogo vedu, vana mukoma, vana sisi, vana sekuru, vana baba navana mama, munhu wese ngaazive dambudziko renyika. Dambudziko renyika haasi richivhayo chete ane mari, is also a problem yenyika. Dambudziko zvakare haazi rimunangagwa ari kutendera kuti vana Scott Sakupwanya vagone kutora goridhe renyika. Asi iye inotoriwo bandiko redambudziko. Dambudziko ratinaro muZimbabwe isusu isystem yacho yatiri kushandisa, nekuti tine mbavha dzimwe dziri pasi pevatungamiriri vedu.
dziri kutsvaga maminerals edu enyika yeZimbabwe kuti vanogadzira nyika dzavo, asi vanhu ivavo ndivo vakauya vasingade zvakare kuti mwana wemutema asimuke panyaya dzezvematongerwo eupfumi hwenyika yake, uye zvakare kuve nehurumende ine gutsa ruzhinji. Takazitaura pano, ma-war veterans vamwe vakakonfema, vamwe vakauya vachitituka, vamwe vakataura kuti mashoko auri kutaura dai azivikanwa nemhuri yeZimbabwe. Ndizvo zvaikonzera kuti nyika isununguke. ZANU-PF yakatengesa revolution varume, nekuda kwekuti vakagamuchira political power yakanga isina clear negotiations on how were they going to recover the economic strength, kuti vatore simba reupfumi hwenyika vaunze mukati mamaoko evanhu. One of the example yandogona kukutaurirai ndeyekuti reason yakaita kuti vanhu vaende kuhondo yakanga iri yevhu, but vaakubva kuLancaster House varume ava vakanga vatenderana kuti tichatora ivhu after 10 years. What was the delay for? Iyo iriyo the common objective yakakonzera vanhu vaende kuhondo. Mukazviziva zvinhu izvozvo muchaziva kuti tinoaffecta sei the system. Saka tiri kuti isusu instead yekuti timanye matambudziko atakatarisana nawo, matambudziko akavakwa kwemakore, and the reason why vakabudirira vakashandisa chombo chinonzi division. Ndo saka muchiona kakuti umwe mwana wepa village imwe chete anogona kunorova vamwe baba nesimbi musoro, vachirwira nyaya dzekuchengetedza power nekuchengetedza mutungamiriri. Hakuna nyika yatingavaka kana takadaro. Tinofanirwa kuita dambudziko rimwe chete rino isolata avo vanopusha nyaya dzehugananda munyika, vanhu voenda kurutivi rumwe chete. Ndo saka makaona tichipromota the issue of unity. Ndo saka makaona tichipromota the issue of educating one another. Hatisi kutaura kuti amuzive matambudziko enyika, but the more you keep on talking to each other nezvamuri kuona munyika menyu, you will come to create, muchagadzira a common idea on how to approach and confront this problem, but moita a common objective, donzo rimwe chete sevana veZimbabwe. Izvezvi vari murevolution, vamwe mukamubvunza kuti ari kurwirei, anokuudza kuti ndiri kurwira kuti General Chiwenga vapinde mupower. Umwe mukamubvunza kuti uri kurwirei, anokuudza kuti aiwa ndoda kustopa zvigananda zviri kuba. Ukabvunza umwe kuti uri kurwirei, anokubvunza kuti toda kubvisa Mnangagwa pachigaro. Hatisati tava necommon objective of this revolution. Ndo saka takange taka-improve kuti chiitai so. Stage number 2 of our signal, communicate to one another. Taurai pamusoro pematambudziko enyika kune umwe neumwe wenyu kuti muone the common cause. Zvaita kuti kana touya nesignal, kana vakuuya nesignal, signal iyoyo it will resonate nema expectations enyu amuinawo. Nekuda kwekuti taizviziva kuti ground is not ready for action to be taken. The reason why takadaro yakanga iri nyaya yekuti taizviziva kuti vazhinji vari kuita noise vanhu vari mudiaspora. Saka tinofanirwa kugadzira a web inoita kuti vanhu vabatane munzvimbo dzavo, mumadistricts avo. Nekuda kwekuti the political will haimo muvanhu vedu. Ndo saka muchiona nyika yedu inotaura kuti mavhotsi akabiwa. Inini pachangu ndinoti hakuna mavhotsi akaitwa kuZimbabwe.
ndava nyika yedu ine 17 million people, takaita voter turnout of 4 million. 13 million did not bother even to go and register, and some of them didn't manage to come back from the diaspora and participate. Pa 4 million iyoyo 2 million ndo inoti yakavhotera ZANU-PF apa vange vatoriga. Zoreva izvo kuti pamwe vanga vaine 1.5 million. Just for an example, kaona tichiri nenamba iri kuti 30-70%, which means pachiri nemakakatanwa. Ndava 30% must come to 70 kuti tese tigone kuita mfungo mwechete wezvatinoda. So unity of purpose chinhu chakanaka pakuisa revolution, and you cannot build this thing one night. Chatinofanirwa kuita vana veZimbabwe ndechekunzwisisa kuti chekutanga taita muvengi wepropaganda. Propaganda haigone kuvaka nyika kana kuvaka revolution vadikani. Kuti unogona kungotaura zvinoda vanhu, and wataura zvinoda vanhu woisa ma-promises without formula. Kana wakuitwa check and balance on your formulas which you are using to materialize your promises, wotanga kugadzira ma-factions. Izvozvo zvinenge zvisina kunaka, hazvitivakire nyika. Saka tiri kuti isusu ngatiregedzei kubuda munzira, ngatiendererei mberi nekubatanidza vanhu. Ndokusaka makaona taintroduce pano, ndakanzwa vamwe mai vechikuru vari kumatebhelele uku. Tichatanga kuzovatsvaga zvangu ndizotaura navo on one. Nditaure navo pachavo vachiti general uyu wakauya kuzomosha nekuda kuti anotisira malanguage atisinganzwe. Aiwa, it's not a matter of putting my language amusinganzwe. Tiri kupromota unity and coordination munzvimbo dzatinobva. Nekuda kwakuti ndizvo zvinhu zvinoita kuti revolution iende kumberi. Patiri kuisa chitsonga, matsonga vari vega vanogadzira community yavo, and you will be able to identify their interpreter is a coordinator on his own. Patiri kuisa masutu, tiri kuisa masutu vekubhinga vaina interpreter wavo, ndiye coordinator wavo, and vanogadzira community yavo. Patiri kuisa makaranga munzvimbo imwe chete vari kudaro. Panguva yatichabatanidza ma-coordinators ema-tribes esa vatagadzira unity of purpose nekuti vanenge vari under one voice of command, and vacha-communicate to all their respected districts and their communities in a native language yavanonzwa, zvichigadzira a unit of purpose. Ndo zvinhu zvataitenda kuti ndo zvinofanirwa kuitwa. Ndo saka makaona tichidrega, tiri kugadzira. Nanhasi hatina kumira. Ma-communities are coming together. Ma-communities ari kusangana. Ma-groups ari kuitwa, matonga vari busy as we are talking now, because vakachibata. Ndo patakati musarase masaisai. Batai masaisai. Teerai chero nzira dzemasoja. Tichitaura kudai haisiri nyaya yekuti tinotaura zvinhu zvatinenge tisingazive, tinenge tichitaura zvinhu zvatinoziva. Ndo saka muchiona kuti vanotuka vachiuya kuma-inboxes kwedu takadzidza kuti aiwa, because you are part of the mass, we are always bound to respect you as the mass. Hatikupindurei uye hatishandise chiki. Ndava tinofanirwa kutaura nenzira dzine hunhu kuti masi inzwisise. Handiti muri kuona? Ndo zvatinenge tichiitira. Saka tiri kuti pamberi nekubatanidza vanhu, pamberi nekupromotana neculture yedu mukati menyika yedu, tichicommunicata matambudziko enyika nematambudziko atakatarisana nawo,
tichiunzawo dzidziso kuti aiwa tinavo vamwe vavengi vatisati tataura nezvavo. Vavengi ivavo ndo vari kukonzera zvimwe zvezvinhu. Ndakataura ndichiti hakuna briefcase inova yakazara mari isina aiunza. Dambudziko ratinaro rekuti ma-individuals vanoita mari, wega wega anopiwa mari muZimbabwe anopiwa hard cash because mabank haana capacity yekubata mari. Mari dzirimo mukati mevanhu ivava. But the terrorism type of approach over this issue of the revolution, varume haibati, haishandi, nekuda kwekuti hakuna inonzi hosting country. Ndo zvandaipikisana nababa Mudiwa nevamwe ma-war veterans aitaura neni kuti imimi mukakurudzira nyaya dzemusango, muri kukurudzira nyaya dzemusango, kuna ainzi mabhesi kwamaitrainer akanga akahostwa nema-countries, ma-leaders enyu akanga ane ma-arms deals nenyika dzaisupplya. Ndosaka tichitaura nenyaya dzeChina nhasi, ndosaka tichitaura nenyaya dzeRussia. Vakanga vachisupplya. Nasi uno the Liberation War Brotherhood yakasunga muSADC. Ndo saka mchiona kaChris Mutsvangu anoti nyoka yemabhunu haabudirire nekuti South Africa iri kuti not here. Remember, we are a sister country to Zimbabwe. You cannot talk what you want here. NdeChris Mutsvangu anga ari parecord achitaura zvinhu izvozvo. So what is that which we need to do as the people of Zimbabwe? Ndo pane mubvunzo. Isusu tinofanirwa kubatana. Tabatana togadzirawo an alliance because we've got a common denominator which we have. Matambudziko ari kufesa youth yeAfrica ndo matambudziko ari kufesa youth yeZimbabwe. Ndo saka makaona kuti isusu revolution yakatiwana tiri mukati mekugadzira ushamwari. Ushamwari hwataigadzira regional coordination at the same time tiine coordination yevanhu. Zvakakosha kuti vanhu vauye pasi pecommand inenge iine mufungo umwe chete. Saka please garai panzvimbo, musasimuke yamunoramba muchinzwa ichitaura iya. Endererai mberi muchibatanidza vanhu. Gadzirai ma-community groups enyu imomo mamuri. Communicatai matambudziko enyu, sanganai, zivanai sema-coordinators. Gadzirai ukama hwenyu kuita command painouya it will be easy to coordinate. Ndo mashoko atoda kutaura nezvawo. Saka kana taakuvaka ma-communities patinenge tichiadressa pano, don't underestimate the power of revolution. Nekuti iroro rinotouya bedzi kana vanhu vakabatana. Kubatana kwacho kunotangira kuma-cells kwenyu. Munoinzwa wani ZANU-PF nekutadza kutonga, asi inokuudzai kuti musangano uyu unosimbira kumasero. Tiri kuzvinzwa kuti the direction is to create a transitional authority, but we are not yet even in the times dzekuti vazhinji vano-understanda kuti what is transitional authority. So pane chinhu chandoda kukurudzira vana veZimbabwe chinonzi kunzwisisa nguva nemwaka. The next address yandiri kuuya nayo ichange ichitaura pamusoro penya yekunzwisisa nguva nemwaka. Ndo zvinhu zvatinoda kutaura nezvazvo. Asi tiri kuenderera mberi tichiti aluta continua, comrade nyoka yemabhunu achiri right kwavari. Asi comrade nyoka yemabhunu we are trying kuti tisimudze chero pamusoro pekurwira comrade wedu kuti vabude. I will be live on the national TVs. I'm talking on SABC, ETV, Newsroom, and all these other prominent media houses. Patiri kuda kupromota the separation of politics from the judiciary, the separation of politics from the justice system, especially of the foreign nationals. ZANU-PF is a fellow political player in the ground.
every time pavanoita chinhu chiri wrong, we will capitalize on it. We are doing it to launch the competition of ideas for the betterment of the country. Tichiita zvinhu izvi hatisiri kuita panyaya dzekuda kuparadza, toda kuvaka. Ndosaka tichiuya neinonzi constructive engagements inenge ine an open challenge yatinoshandisa. Zvekuti vana Kristu vanongoita press statement vachiita lash out to speak things which does not have someone who comes to cross question over that or challenge. Zvakapera. Asi tichidaro tiri kugadzira community. Command kana yakuuya inouya as a signal to the united community of Zimbabwe. Zviri nyore kuti the coordinator of Matabeleland anogona coordinator nemunhu wekumasvingo mugoita chinhu chimwe chete. Hakuna revolution inobudirira vana veZimbabwe musati mabvisa muvengi akaiswa neZANU-PF nesystem yake pakati pevana veZimbabwe unonzi division, achitopromotwa nesocial imbalance yamunoti vari panext door vari kurara nenzara, vamwe vari panext door vanenge vachitobva kunopiwa mota, vouya nezumba remari rakadai, iro bhengi kuine umwe ari kunorara ikoko mangwana achimukira kuti agare 6 hours paline kuti awane $30 yepension yaari kutambira pakambani yakazosenza karakare ichitobatanidza nemaback pay. Ndo dambudziko ratinaro. Saka please, hatisi kuzokugadzirirai madhami type of signals. Aiwa, tichakupai the issues which needs to be addressed, and imimi moenderera mberi. Tinokudai vana veZimbabwe uye tinoida futi zvakare nyika yedu yeZimbabwe. There is a lot of engagements which are taking place, including kuma war veterans kwacho. The issue pano haisiri yekuti tabvisa nhingi chete. The issue pano ndeyekuti how do we include the modern brain into the development of the country. Tese tiwane mudya ndigere kana gutsa ruzhinji munyika medu nekuda kwokuti nyika iyi ndeyedu. Once the people are united, Zvigananda will be isolated. And simba revanhu muchariona. Pamberi nekubatana, pamberi nekudzidzisana, pasi nenharadada, pasi